Tamuka Reach Production. Muzitare nyu baba nere mwana komana nere ya mutsene. Thank you Lord. Thank you Lord. Baba rikatanga gore Shinu zvese ndatizaisa ndifambira Asi Mwari baba nivagondibatsira Nyangwe zvakaoma ndaingonyengetera Asi nhasi ndati ndinoshuwira Kuti Mwari baba ndimbovaimbira. Thank you Father nechipo cheupenyu Ndinonamata nemuzita renyu. Uwedzere pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvose vanozvinzwisisa. Uwedzere pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvese vanozvinzwisisa. Yo, if you got faith and confidence, God can change your life in less than 2 seconds. Remember this all night, it's an emergency. Someone will testify in this remaining 6 months. Why? Cause direction is better than speed. Make a right choice and you never regret. Just forget about the past and get ready for another stage. Take a look now, it's changed. Get this akapakuna mata wedzera pesi. Zakatorongwa achina kutanga nasi. Achina kutanga nasi. Uwedzera pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvose vanozvinzwisisa. Uwedzera pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvese vanozvinzwisisa. Yo, praise be unto God of JDD, for he can provide you with anything that you desire. His everlasting love will never expire, just as it is written in the book of Isaiah. Then on constant prayer, I will never retire. You raise me higher, thank you Messiah. The devil is a liar. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Uwedzere pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvose vanozvinzwisisa. Uwedzere pesi pakunamata Mwari baba ndata vafe vakurasisa Paunorara nepese paunomuka Zvichemo zvako zvese vanozvinzwisisa. Muzitare nyu baba nere mwana komana nere ya mutsene. Thank you Lord. Thank you Lord. Tamuka Reach Production.